kudei pano iwe? Ndandira wodo baba. Maradzi emunhu. Ipa pano. Musha wangu waparara inini ndakatarisa. Miezi yandasangana nayo gore rino kamufundisi. Hazvina kundimirira zvakanaka. Torai mushonga. Sunungurai. Munoitawo kumwaza. Munhu wachanga unotanga kutaura naye ndiye wachanga auteerana naye. Kwamuri inini chinenge zvapera. Aya? Ruby. Yeah, very good. Ndakubata. Wafunga tungani nzenge yini. Mukadzi wangu wokutanga, mukadzi wangu wepiri, vese vakaenda uchinipa mushonga usingasevenzi. Zvawakutaura bhasikofo handichadi kumbonzwa zvinhu zvako. Munhu atora makona angu ndokumusi. Zvini? Ende ikoko. Ndikuda kuona sekuru vanoita zvekubatsira. Zvakanaka. Kurirai. Unongoti fambe udewo. Panotangira waya. Unosvika pamusika pari ipapo. Vari kutengesa ipapo pamusika ipapo. Pari zvino kutaura kwandiri kuita handina kana simba. Saka kuona ipo panapa ndiri apa ndiri kutengesa mazhanja aya. Ndoda kudzokera kumani mulanji. Maundi mulanji munoziva Malawi. Ndokwandinotora makona angu. Pasina izvozvo hapana kana zvimwe zvingaitika. Pane chikomana chakava ndobva chatora makona angu ose. Nhumbi dzangu dzekurapisa ndobva anopisa.